Vedare tinokugamuchirai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regai tibva tapinda mumamessages atadzoka takakubatirai. Hanzi makadi zvenyu mukomana shi, inini ndiri mukadzi ane 31 years ende inini ndinodawo kubatsirwa nemazano. Handizivi kuti ndoitawo sei. Ndine mukomana wandiri kufambidzana naye. Mukomana uyu ndakafambidzana naye kubva muna 2021 mainge muri muna September. Saka kusangana kwandainge ndakaita nemukomana uyu, takaita zvekusangana paWhatsApp group. Mukomana uyu akabva andipfimba, inini ndikabva ndamuda. Iye ainge achishanda achigara zvake kubasa, asi kulocation tainge tichigara kusame location. Saka tainge tichingotaura pafoni. Takangotaura pafoni for about a month, ndo paakazoya kulocation achiti iye ainge achida kundiona, and that was the first time inini naye tichinge tichionana face to face. Akabva auya kumba kwangu, it was around 7 p.m. akabva arara kumba kwangu. From there anga ava kuenda kubasa, achingodzoka kumba kwangu. Ndakagara naye every day for 2 months ndisati ndava kuenda kubasa. Ipapo ndainge ndichangobvawo kunhamo yebrother yangu, saka ndakazotanga kuenda kubasa. Asi kubasa kwacho kwandinoshanda, ndinoshanda stay in. Iye akabva angosara apo pandainge ndichigara ipapo. Inini ndaizodzoka ku-off after 2 weeks, ndo pandaizokwanisa kumuona. Nyaya yazondiunzawo pano ndeyekuti mukoma munhu uyu handina mafeelings naye. Chero ndichiita bonde naye ndinongotiwo zviya zvekungoti zvindibvewo apa iye atoriwo serious. Saka inini hangu ndinoona zvisingandiitiri kuti ndinge ndichigara naye kweupenyu hwangu hwose inini ndisina mafeelings naye. Inini ndanga ndafunga kuti zviri nani ndinge ndichimuudza kuti it is far much better kuti tinge tichisiyana, asi handizivi kuti ndomuudza sei zvisingazonyanyi kumubaya pamwoyo. Ndinokumbirawo maadvice kubvawo kune vedare, ndiwane kumuudzawo mune zvakanaka zvisingazomudzimbi pamwoyo. Muzondiudzawo kana maposta. Vedare ndo message yandakatumidzirwa navahanzvadzi vedu. Please ngatitaurei navo mucomment section. Regai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Nyaya yedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi chitupa changu vigai mukomana shi, inini ndiri murume ane makore 44 ekuberekwa. Ndine mwana wangu mumwe chete. Ndakaroora mudzimai wangu mainge muri mugore ra2007. Pandakamuroora akabva andoroorwa nemumwe murume. Izvozvizvi handina mukadzi, ndinongodanana nemunhu obva andisiya, obva atoenda kundoroorwa nemumwe murume. Nekuti mari yangu yandinoshanda handikwanisi kuona kwainoenda. Ndakabarwawo pabarika. Baba vaiva nevakadzi vavo 9. Kubva muna 2003 rima kumeso kwangu rakazara, rinoita kunge chiudzi uye rine chinhu mukati maro, pakasungwa kunge chain. Pese pandinofamba rinenge riri kumberi kumeso kwangu. Zvinhu izvi zvakatanga ndiri kuno kunyika yevatorwa. Ndainge ndichirota vanhu vainge vachiuya kwandiri, asi vainge vari vanhu veukama hwangu. Baba vangu naamai guru vakabva vatiza vakakwira mugomo. Mukomanashi mangwana acho kumeso kwangu kwakabva kwafuma kuine rima randiinaro. Naiko zvino please ndinokumbirawo kuti munge muchindiverengerawo ndikwanise kubatsirikana mukomanashi. Inini ndichange ndichizotevererawo mucomment section. Makadi mukomanashi, ndiri mukadzi ane makore 36 ekuberekwa. Ndichikura ndakasangana nezvinhu zvakawanda, asi regai nditange pane pazvakatangira. Mukukura kwangu ndakatiwo kukura ndakakura zvakanaka, asi kuti ndaigara nambuya amai vamai. Ndokubva ndasvikawo form 4 yangu, but ndakazoti ndapedza kunyora form 4 ndokubva ndazoroorwa after 2 years ndambogara. Ndaroorwa kudero, ndakati ndichipinda mufirst marriage yangu iyoyo nemurume wangu wanga ari mukuru zvake kwandiri. Saka ndakanga ndichigara navamwe bamunini, munin'ina wake. Ndokubva vataimira taenda mukoma wavaenda kubasa. Ndokubva vasara vakandisa muchikona, ndokubva vanditi mai guru
kumba kwedu isusu zvinoitwa ndezvokuti munofanira kurara neni kuitira kuti mundodiwa kumusha, mudiwe kumusha kwedu plus hamuzofe makaita sei makaenda nekuti munenge marara neni ndokumirira chipa zvose. Inini panguva iyoyo I was 18 years. Ivo bamunini vanga vakandisiya futi ne6 years. Murume uyu anga akandisiya nemakore manganiko handichanyanzi kurangarira. Saka zvadero izvo vakabva varara neni. But handichazivi kuti ipapo ndanga ndine nhumbu here kana kuti yanga isati yabata. Handiti muri kuona. Ndokubva ndazoita mimba iyaiya yemwana mukomana, ndobva ndazvara mwana mukomana. Asi kuti ndisati ndazvara mwana uyu, bamunini vai vakachiti vapedza kuita zvavakaita, ndokubva vachindoudza hama dzavo kuti muchiona zvakadai maigura havandisejusa, vandibikira tii vasina kupfeka chichi, ndobva ndavabata vazorara neni chichi. Saka inini semwana mudiki zveshuwa nyaya iyi yakatongwa. Asi kuti inini ndichitaure manje kuti bamunini ava ndozvavakandiita, ndakatya kuti vanogona kuzokuwadzana kumusha kwavo ikoko, kuti mukoma uyu anokwanisa kuzorova munin'ina wake achiti chichi. Saka ndobva ndangonyarara, ndokubva ndanzi imimi kamuso zvamakaita, endai kumusha kwenyu. Ndokubva ndaenda, ndikagara 4 years ndine mwana uya 1. Zvadero izvo, asi kuti mukomana achikutaura chokwadi, inini mwana uyu kana akakura ndine shuviro yekuti ndiende naye kumaDNA kana kuti ndizotomuudza zvakaitika. Handisi kuda kuti ndizomunyararire. Zvadero izvo ndakagara 4 years ndobva ndasangana navamwe baba vanga vachiti ivo havana chikumbowana. Ndokubva takafambidzana kwealmost 2 years. Ndobva ndazoroorwa nababa vai. Asi kuti handina futi kuziva kuti vakanga vane mukadzi uyu wanga akasungwa kujere. Unonzi wanga akasungwa 2010. Isusu apa takazoonana makore angu handichanyatsi kurangarira. Saka takafambidzana, inini ndisingazivi kuti akanga akaroora. Ndokubva ndazozviziva ndava nemimba yake. Ndobva ndakazoziva kuti akanga akaroora ane mwana 1. Indobva ndamubvunza akati inini handizvizivi. Mwana wake ndobva azosvika patime yekuti akabuda mujere kuna mai vake. Ndobva awiwa naye, ndobva ndatozvigamuchira ndikati sinzi inini ndine mwana wangu 1, saka neni ane mwana wake 1, chiregai tichigarisana. Takagarisana. Ndofunga mukadzi uyu akazobuda after makore 12 years. Ndatoone vana 2. Ndokubva murume uya achindidzinga pamba. Tatovaka zvese musha, kutotengawo zvipfuyo, kutotengawo chinyi, kutoitawo shopu nemota. Saka inini ndichirambwa uku pamarriage yangu yechi2, ndakangorambwa zviya zvokungotodzingwa ndisina kana chinhu, ndisina kana chandakabata. Kuti nditi ndingaenda kumapurisa handina kumboenda. Kuti nditi ndichaita zvokuita sei, zvakangoita sokuti munhu wapererwa nebasa zvezve. Ndobva ndatongobva pamba paya ndobva ndadzingwa, ndobva ndatora vana, ndobva ndaenda navo vana vaya. Izvezvo hachengeti vana, haite sei. Upenyu hwakaoma. Ndokubva ndagara, ndobva ndasiyira vana vangu vaya, ndobva ndavapa mai, vanga vatoo 3. Ndobva ndavapa mai vangu, ndobva ndauya kuno kuSouth Africa. Ndokubva ndashanda. Asi kuti chiri kundinetsa manje mukushanda umu, minyama yakawandisa. Ndagara. Ndokubva ndazotanga kunzwa nyama dzangu dzichirwadza. Dzarwadza kudero chakatanga kurwadza musoro, but marwadziro aunoita hausi nomo. Musoro iwoyo unenge uchipisa zvisingaiti zvokuti ndinotsvako kuti ndinotadza kana kunzwisisa. Ndobva ndazoudza vatete hazvadzi yababa pandasirira pekuti baba vangu vakashaika ndiri grade 2. Ndokubva ndazobva kumusha kwababa tichienda kumusha kwamai, ndokwandakazokurira ndandapasirira. Saka mukutsva nomusoro kudai ndobva ndazoudza vatete vangu vakanditi iwe kana uchigona kuuya kuno kwandiri unonzi kuchi Peter Marisburg, uya ndikuudze pamwe pacho zvinogona zvizvo zvinokutemesa chimusoro uyu. Ndakashanda mbva ndapuwa ofu ndobva ndaenda kuna vatete vaya ndobva vanditi iwewe baba vako vasati vashaika pakamboita mashoko ekuti mai vako vanonzi vakarara nemuzukuru mwana wavatete vemurume. Saka pamwe pacho zvinogona zviri zvokuti uri kugona kunge uri kudiwa chii kuzinza rako.
saka zvaiva zvakadii kuti tiite madna. Ndikati vatete shuwa kuti ndite madna, inini mari yangu haikwani, ndine vana vanoda kudi vanoda kuchengeta zvinhu zvese zvinototi inini kana ndikasatotumira hapana anotumira. Saka kuti ndichizoreza mari inosvika kuma 3.5 yemadna handiiwani. Saka imi todini, vakati hapana zvatingaita kunze kwemadna. Mwedzi wapera uyo, saka musoro uyo wakapisa mukomana zvokuti ndakatadza kana kunzwisisa kuti ndiri kuita zvokuita kana ndobva ndati regai ndinde kumba ndinotaura namai. Mukomana ndakakwira bhazi ndobva ndaenda kumusha, ndobva ndinogara namai pasi ndikati mai, ndokumbirawo kubvunza, sori henyu kuti mungazongofungidzira kuti pangu pane zvandakunangai kana ndakunangai kuita sei. Ndaichikumbirawo kubvunza kuti inini pandakazvarwa nyaya yanga yakamira sei, nokuti havatete vakati iwewe bhethi wakatozotoresewa vatoshaika, vakaramba kutoresa bhethi iwe nokuti vaita hausi mwana wangu. For sure ini ndakatozosvika kuzvigrade 3-4 uko ndisina ndisina bhethi. Mandavabvunza mama ndikati mama, ko nyaya yakamira sei yekuti inini ndiri kunzi handisi wokudzinza uku kwamama kawanikwa. Mukomana amai vangu vakaramba, vandirambira kudero. Ndakazama mukomana handina wandakamboudza, ndakangotaura nyaya iyeyi navo tiri vaviri. Takatobva pamba tikaenda musango tikanogara. Vandavabvunza nyaya yekuti mai, saka ndoita sei, ndodini? Ivo vakachiti iwe musoro wako unongofamba unoita sei, unopora. Ndikati mai, zvokwandazama for sure mukomana ndakazama kufamba. Ndakafamba mheno kuti kupi mari, ndikatombobvisawo mari ndikatoita sei asauzi kupora. Saka mai, ndodini? Zvikasinzi iwe ini hana zvandakaita handizvizivi, asi madna usaita sei, usaabvuma. Ndikati mai, zvino kuti apa ndikazoita kuti madna behind your back muchange kana mukazoita Mwari akaita kuda kwake muzofa futi makandifundirira kuti wakaita zvinhu izvi ndisingadi. Asi mukomana baba ava vanofungidzira ndo baba vangu vari vapenyu namai vavo vachiri vapenyu. Ndingangoti family yavo vazhinji vacho vachiriko. Zvazvakaita nezvokuti ndiri kumusha ikoko mai varamba ndavabvunza ndazofonera baba, but baba handakuvabvunza kuti zvakafamba sei. Ndakangovafonera ndikati ndi mwana wamai Nhingi, muripi? Zvikandiriko ini ndandatofunga mweya wekutofuindako kuti ndirogara nababa apa pasi kuti ndivabvunze kuti nyaya iyi yakamira sei. Kana vaizoramba indaizoziva kuti inini handina dzinzazve, kana uku ndarambiwa uku ndarambiwa, ndendozochitorarama zvokuti ndakaita zvokuita sei. Saka ndakazobatete ndo vakazoti iwewe usaita sei, usaenda ikoko, nekuti nyaya iyi mai vemurume uyu havana kuzvikunge vaudzwa. Asi iye muridzi ange anenge achizviziva, but inyaya yekuti handizivi kuti mukomana ndoita sei. Ndibatsireiwo ndiisireiwo kune vedare kuti zvazvakadai ini ndoita zvokuita sei. Mundipewo nhamba dzasekuru Tembo kuitira kuti ndibvunzewo kuti ndingapaita zvokuita sei kuti ndisangane nevedzinza rangu chaivo chaivo, kana zvichiita zvokurotseswa, kana zvichiita zvokutoti ivo vanhu vacho vekudzinza kwangu vacho vanditsvage, kuitira kuti nyaya inini ndandisingadi kuti ndikonfrande mai zviya zvokuti vave nechigumbu pahana pavo. Mukomana zvandisiri kuda, mungoziva kuti kutsamwirwa namai kunokusungira zvinhu ndogona kutozonetseka kudarika zvandiri kuita kana vachinge vazoparara. Saka ndaichikumbirawo kuti ndoita sei kuti ndiyanane namai ava vandiudze chokwadi zviri pachena, nokuti kuti nditi dna ndakatombobvunza mari dna kwatinacho mugabe akati nditi 2 something, inini handiiwani. Kana ndatoda zvokuti ndite zvemadna dzezitongova 3 months ndisingatumire kumba, ende hazviiti kuti ndirege kutumira vana kumba nekuti madzibaba avo acho havachengeti. Ndini ndinototi ndichese nditenge chikafu nehembe zvese naikuchengeta amai. Ndichenjerewo voice rangu mukomana kana makuposta. Notify me when you have posted. Ndatenda hangu. Minyama yandiri kusangana nayo mukomana ndiyo yanditumawo kuti pamwe kuda chichokwadi chokuti inini handisi wokumba uku kwandakarererwa ndiri. Ndingangoti kwandakazvarirwa nini kwandiri kushandisa sendemu iko now, zvingangova zvokuti handingava ndisiriwe ikoko. Handiti muri kuona. Saka ndokumbirawo mukomana ndokumbirawo vedare mundibatsirewo. Ndatenda hangu. Vedare ndo message yandakatumidzirwa navanzvadzi vedu. Zvakangoma hazvo veduwe. Please ngatitaurei navo mucomment section. Ngatisanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera.